Netsai nematambudziko zveaWaTerry. Zvakaoma tongoti aonekwa. Chokwadi. Netsai, kurasikirwa naTerry G, especially muart industry, zviri kureveiwo kwauri iwewe semutambi wemadhiramu? Inini ndingangoti kurasikirwa naye kwandaita handiti. Inini ndarasikirwa zvakanyanya nekuti yaive shamwari. Ndichitanga kumuona ndidi kunyepa, ndakaramba ndakamutarisa ndichiti Mwari, zvakafamba sei kuti munhu yabuda akadai? Chiko chamakaita? Ndairamba ndakamutarisa but ndakatozoona kuti aiwa inini ndini ndakatorasikirwa nemhaka yekuti the way yakandigamuchira nayo ndakatoshamisika. Ndiwo musi wandakabva ndadzidza kuti disability is not inability. Tese takafanana, whether une makumbo whether hauna, because akandigamuchira zvekuti ndikazvifunga izvezvi ndinonzwa mwoyo wangu kurwadziwa but naye Mwari ko makadarirei? Asi zvisinei, tongoti nguva yaMwari kana yakwana hakuna anoramba kana anoti aiwa Mwari mazviitirei. Zvinenge zvangotaurwa naMwari ndo zvinoitika. Alright, ungadawo kuti kudii zvakare chekutanga ungada kuti kudii kune vese vari muart industry, especially kana matambudziko akadai kana achiuya? Alright, chekutanga chandoda kutaura ndechekuti ndinoziva hangu kuti vanhu tinorarama upenyu hwakasiyana siyana. Kune vamwe vanogona kunge vachida kuuya asi vachikundikanawo nekuburikidzawo nezvinenge zvichiitikawo muupenyu hwavo. Asiwo kune vamwe ndinenge ndichida kungoencouragewo kuti ngatingobatsiranai pamwe chete, tisave nerusaro raganda rekuti nekuti ndinhingi ndiye anopisa, uyu haana basa stereki chero ndikasaenda. Ndinongokurudzira kuti ngatibatanei pamwe chete sevanhu vari muindustry imwe chete, tobatsirana pamatambudziko edu ese atinosangana nawo kuitira kuti zvinhu zvedu zviendeke. Alright, ko kumhuri yeZimbabwe, vatsigiri vemitambo yamunoita mungadawo kuti kudii? Kumhuri yeZimbabwe ndinongoda kuti ngatibatanei pamwe chete, hama dzadiwa. Dambudziko nhasi rinenge riri kwedu asi mangwana rinenge riri kwakowo. Saka ukasabatana nevamwe auzombofawo wakaona anoda kubatana newe. Saka ngatingobatanai tese pamwe chete semhuri. Ende ndichida kutenda zvekare kune vakaitawo madonations avo. Ndakanzwa kuti kune vakaita vakanzwa mwoyo wavo kuti aiwa inini regai ndibatsire, Mwari ngaarambe achiwedzera. Neavo vasina kukwanisa kuita, iyi ngaivewo leseniwo kune vamwe kuti aiwa ngatizviitewo nekuti zvakaitwawo nevamwe, saka hatangambozvitadzewo. Tongobatsirana tese pamwe chete. Aiwa, tinotenda. Thank you so much nemukana wamatipa kukurukura. Aiwa, tinotenda.